Aiwa, kana imi chingori muCape Town haisi kana problem. Aiwa, unoziva zvoitika murodhi inyaya yekuti mapurisa ndo nyaya yekuti misa ndosati tichifamba usiku. Ndosati tichinyanya kufamba usiku, saka tiri kuzama kuti aiwa haisi problem. Inini apa ndatombosvika kuDheni, nditori kuBenoni, nditori muBenoni, ndichazosumuka kumatime time ndodzokera kuTruck. Truck ndatorisiya mutown Joburg. Madhamu wako nawo vakarara vakazorora, vatoripo vazorora. Shamwari Truck rasiyana nendege ka. Iwo mwati ndege tarisa kuti apa wozorora tarisa kuti ane madhezi mangani kubva muHarare. Aiwa, handiti madhamu wako iwo vanogara kuChegutere. Ndakati vauye muHarare, ndio mandakabva navo muHarare. Saka bva muHarare kuzorova kusvikira kuBedbridge. Handikuona imwe zuva iroro kuzobva muBedbridge kusvikira muMessina. Torova kubva Messina toti Joburg ka. Ndakapotombosvika ndikatombomiswa panonzi pachiapa nepolisi waona tichangopedza makoma. Ipapo apo. Tambozorora chama Truck haungodrive Truck ngegejo ka. Chero uchipedza kuti vanoda kutombozororawo dai so. Madhamu wako anga ichochema kuti ndaneta nekugara saka ndatomboti handei kumba tombonozorora. Saka tangosvika kuno nekutongogeza nekutongovata pakatoipa. Aiwa, ndikuti madhamu wako ari safe, handii ndinavo here chama. Madhamu wako atorapa akatorara chamwari. Ndinotokuudza kuti madhamu wako atorapa akarara. Aiwa shamwari, zvimwe zvacho iwo ndo wakutomesera inini ka. Ndokuna kungovasiya hangu panapa then wozongotangira ipapo kuita ndambiri. Tarisa ndakavaviga pabhodha ndikaita sei zvese zvandakaita pabhodha chamwari kusvikira vasvika panapa wozitaura kuti kwanzi madhamu wako. Aiwa, iwo unofanira kuti ita chingori tu. Wona ka inini basa rangu harisiri kufamba chilaichira vanhu ka ini. Bhazi rangu bhazi ndoro roita basa rekufamba richitsvaga vanhu. Ini handifambi kutsvaga vanhu ka. Ini ndotongobva kuHarare ndakatoloda. Kana chitobva kuJoburg chibva kuCape Town ndotongobva kuCape Town ndakatoloda zvinhu chitongonanga kuHarare. Kana chienda kuZambia ndichitongonanga kuZambia, kana enda kuDRC ndinoenda DRC. Manje wakutondidzidza basa kuti kwai ndofanira ndichifamba ndichitsvaga vanhu, ndichifamba ndichiita sei. Aiwa ka, ndozvandotaura iwo wafanira kundiudza kuti musafamba muri vaviri muTruck, mufamba muri vaviri muchizodai. Aiwa, hapana zvauri ka ipapo. Next time unofanira kuti chamwari ka, kwauchibatisa munhu kubva kumusha ka, ngapinde mubhazi kana uchiona zvinetsa. Ngapinde mubhazi chamwari wokutongotangira ipapo apo uchienda mberi. Bhozi iwo kana uchinditi mudhara ndakapiwa nhamba dzenyu kuti kwai chichi nemunhu akambokubatisai zvinhu, ndoti bho. Kuti handoda kuti mudzimai muye nemudzimai wangu. Ndabvuma kuuya nemudzimai wako. Wakutanga zvekunditi dai mamakakwidza vamwe vanhu, dai mamakazodai so. Ndomisa Truck, unoziva Truck rosungu here? Unoziva Truck harisiri uchinjo kungofamba uchichimisa paunoda kumisa here? Aiwa, kausatora Truck kunge chinhu chisina nebasa ka. Aiwa, Truck haringopakwi chero paoda kungopaka chamwari. Truck rinopakwa panhu pari security, patone security yakakwana. Madhamu wako aripo wakarara. Takarara tese ka. Hasa uda ndikunyepere here chamwari. Uda ndikunyepere. Ini handisi shoferi kudzidzira basa ka chamwari. Uda ndifamba ndichikunyepera kwanzi madhamu wako dai. Madhamu wako avarapa vakatorara apa. Aiwa, haudzidzi mashofe basa iwewe. Haudzidzi mashofe basa. Isiso tozwa basa redu kuti hatina kudzidzira basa nhasi ka. Ndekubasa kwedu kumachishofe ikoko. Taimbodza vanhu vakawanda pabhodha. Aiwa. Chamwari chaunofanira kukoshesa kuti mudzimai wako asvika nemimba here? Kana asvika nemimba, kana asvika ari nguva rakakwana asina kuurawa murodhi, asina kuitwa sei, mafoni ake arosvika nawo, zvinhu zvake zvese arosvika nazvo. Aiwa iwe. Iwe ungasiya mudzimai kumusha kuita 3 years wodai so uchiti hatoda so. Handi tokurumbidza kuti toita zvinhu zvakanaka. Watotiwo mudzimai auye, wakutanga kutondiblema futi kuti sei mazorara mudzimai ikoko azodai so. Nhashingani? Kuswera mangwana pangu tichipinda muBloemfontein. Chazorara futi. Hapozi Truck inorwadza unoziva. Saka chingovenga 2 days kana 3 days nhasi. Panhasi. Hapozi nhasi chasumuka manheru ka. Mangwana tozomuka pamwe tozodai so. Saka ngatingoti kuswera mangwana. Nhasi Monday. Musi wechina tosvika musi wechina kuCape Town. Tokuna kusvika china usiku, saka mudzimai wako unomuona Friday. Unomuona neFriday.
Friday maskati bosi ndikasvika kumba ndotomboenda ndikasvika muCape Town ndotomboenda kumba. Ndaenda kumba toita kuzotodzoka nawo mutown. Saka inenge yatori pamwe Friday. Friday ngandinoti Friday maskati. Nhasi Monday. Aiwa nditomboiti zvokuti kwai unohaya Uber wouya neUber kuzotora munhu chamwari. Undopa munhu munhasiri. Toda muti tichionana maskati. Aiwa, iwo zvandatotaura ndizvozvo chamwari, zvako zvautaura.